When it's a man originally, let's wani pandike ya chisi. Angachifamba mwana achita se asingaoni, achida krosa nzira ndobva itwa yetu onzvanzi. Mwana angaine ma headphone tangonzwa nemaungire shumba fashions yandeta patona simtara usingaisive chiziva kuti wasara heavy smart heavy nyama usingaikete pageto uri nyuka mairira neta patona simtara ritimo rine maartist akawanda fila patani fila kana mabhazi iri ndatori P1 ndina kuritsara ndine urombo vakasarira machaira kupfeka hembe satakurura hande shumba fashions kwatinodzinyurura ndopo unoona kupfeka koto ndakusarura saka ndosimbisa wangu gift ns pandakaona video ndakaita interest saka chizi ndineima shumba ndimesi tamhaisa matsaka kunge mabhiza muresi yandeta patona simtara usingaisive chiziva kuti wasara heavy smart heavy nyama usingaikete pageto uri nyuka mairira neta patona simtara ritimo rine maartist akawanda fila patani fila kana mabhazi iri ndatori P1 ndina kurichi chiri kupisa ifa yakanku taita kuchinamira setaiswa glue taita kuchigarira sechemba mlu chekutanga chikatipotsa tadzoka chechi2 newa to them chiri kupisa ichi chiri kupisa ndambozwa naGrestos abva simbisa chiri kupisa ichi chiri kupisa tawanda kampira achiti chiri kupisa yandeta patona simtara usingaisive chiziva kuti wasara heavy smart heavy nyama usingaikete pageto uri nyuka mairira neta patona simtara ritimo rine maartist akawanda fila patani fila kana mabhazi iri ndatori P1 ndina kuritsara ndine urombo vakasarira machaira kupfeka hembe satakurura hande shumba fashions kwatinodzinyurura ndopo unoona kupfeka koto ndakusarura saka ndosimbisa wangu gift ns pandakaona video ndakaita interest saka chizi ndineima shumba ndimesi tamhaisa matsaka kunge mabhiza muresi yandeta patona simtara usingaisive chiziva kuti wasara heavy smart heavy nyama usingaikete pageto uri nyuka mairira neta patona simtara ritimo rine maartist akawanda fila patani fila kana mabhazi iri ndatori P1 ndina kuritsara